Muri Zimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nhau maSecrets nemaConfessions. Regedzei tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai: hanzi mukomana shimuri sei zvenyu, please post my story makaviga uchitupa changu. I lost $8,000 ndikabhadhara stendi, asi stendi iyi yainge iri yefake. Mapapers andakapiwa ndeyefake. Zvinhu zvemuZimbabwe hazvinzwisisiki, saka apa ndakaendesa vanhu vacho kucourt, but kuno kuUK tiri kuthreatenewa. Pamba panogara pachingonokewa nevanhu vamwe vanenge vachingobvunza mumwe mibvunzo iri sili. Vanhu ava vanenge vari maZimbabwean vanhurume nevanhukadzi. Uye zvekare amainini vangu, munin'ina waamai watingatoti ndiye asara ari munhu mukuru kudzinza rekwana amai, vakazofona. Ndakafonerwa nemuzukuru ari kuSouth Africa achiti hanzi gogo vari kuti pane vanhu vari kupota vachisvika pamba. Vanhu ava vanenge vaine maLand Cruiser. Hanzi vakange vachibvunza ivo amainini vangu kuti mwana wenyu ari kuUK haiti here zvematongerwo enyika. Saka ndava kutotya kuti maybe mathreats havasi kuda kuti ndinge ndichiramba ndichiendesa vanhu vakanditengesera stendi iyoyo kucourt. Ndibetsereiwo vedare. Ndikuda maadvices kubva kune vedare renyu. Ndongoita let go here kana kuti ndongoramba ndichienda kucourt? Inini ndiri murume uye zvekare ndine makore 58 years ekuberekwa. Ndiri muUK iko zvinozvi, asi mwoyo wangu unogara uchingorwadza nekuda kwezvakaitika. Ndinongozvidemba kuti dai ndisina kumbogara ndakaita zvandakaita. Mukomana ndakashanda ini kweupenyu hwangu hwose, makore ose awa ndichishanda ndichichengeta vana, ndichifungidzira kuti rimwe zuva kana ndashanda kunoku kunorwadza mukoma, ndainge ndichida kuti ndinge ndichizonozorora kumba when I retire. Mudzimai wangu akazoshayika kudhara, saka ndainge ndiine mari yangu yepension. Ndobva ndatokweretsa nomwe mwana wangu musikana, mari ikakwana iyo kuita 80,000. Ndainge ndichida kuti ndinge ndichizotenga stendi kana zvichibvira nekuzovaka, ndinge ndichigara zvakanaka kumusha, not kunoku kuUK. Ndichiti ndinodawo kuzosiya property yekuti kana vana nevazukuru vangu vanenge vachiti muZimbabwe baba vedu vakasiya vativakira imba. Saka ndakabva ndatanga kutsvaka mastendi. Ndakatsvaka stendi kusvika ndichizonoiwana. Stendi iyi yandakawana ndakaiwana muWestgate muHarare. Ndakatodirectwa noumwe munhu achiti Westgate ndo nzvimbo yakanaka, uye zvekare kana ukatenga ukavaka imba yako, value yemba inoramba ichingokwira and it is very safe. Ndakabva ndati this is my chance. Ndakabva kunoku kuUK ndokubva ndauyako kuZimbabwe. Ndakasangana nevamwe varume vaviri. Varume ava vakanditi vainge vari maagents and vaitondiudza kuti muHarare mazara mastands efake, vachitondiudza kuti kana uchida kuziva kuti stand ndeyefake unotarisa chakati nechakati nechakati. Paya ndatofara ndikati vanhu ava maagents echokwadi. Saka akabva ati tine mastands ari kubuda zvino, kana muchida fast munofanira kuita decision nekukurumidza. Vakandiratidza mapepa, maplans, mareceipts, zvese zvainge zviri real. Ndakabvunza kuti mapapers awa akachena here, vakati mapapers awa akatochena and isusu tiri vanhu vane zita tinotozivikanwa. Ndakavatenda uye zvekare ndakaisa kutenda kwangu pavakandiudza kuti umwe wacho ainge achiti iye muzukuru weumwewo mukuru munyaya dzepolitics. Ndikati vanhu vakadaro vanenge vagara vaine mari dzavo. Saka ndakavatenda ndokubva ndachizobhadhara mari. Handina kuibhadhara nezuva rimwe chete, $8,000. Ndakafara ndikati finally ndava neland yangu. Saka mufaro wangu hauna kuzova mufaro wenguva yakareba, because pandakaenda kunoona stendi yacho ndakaona zvimwe zvinhu zvainge zvisina kumira zvakanaka. Ndakabvunza umwe wacho ndikati mwanangu, stendi iyi ndeyangu ndaitenga. Akati yes,
stand iyi ndiyenyu, asi akange asingadi kuti tinge tichiita deep dive because ndakaona kuti stand yacho yainge iri padhuze nepower line. Ndakaita zvokungoratidzwa mafoto kwava kutobhadhara, saka ipapo ndipo pandakabhaiza ndaifanira kutanga ndambonotarisa stand yacho. Ndikati stand iyi haizondipi maproblems here because it is under a direct power line, asi ndakati hazvina hazvo basa, ndikabva ndadzoka kunoku kuUK. Saka ndakatanga kutaura navo nekuzoitawo maresearch online, ndopandakanzwa zvichinzi kana ukatenga stand inenge iri directly under a power line, stand iyoyo unofanira kuti unge uchitokonfirma kucity council usati watobhadhara mari. Ndakadzoka zvekare kuZim. Pandainge ndiri mundege ndaitadza kana kurara because hana yange ichingorova ndichiti stand yacho ichanzi irimo here musystem kana kuti kwete. Ndakabva ndachizoenda kucouncil ndiine umwe munin'ina wangu. Tasvikako ndakaudzwa kuti stand yainge isina kumbogara yakaallocatewa nekuti iyo it is under a power line. Mukoma ndakaita sekunge ndichafenda ndiriko kucity council, ndikati zvinondoita sei. Umwe mukadzi akanditi baba motoenda yenyu kukoti. Saka ndakabva ndati ndichaenda. Saka mushure mekunge ndafunga izvozvo ndakabva ndachizotanga kuriseva maSMS. Ndikaona SMS yekutanga yainge yakanzi kana uchida kuenda kukoti tinokukitisai mudhara. Mukoma ndakati mamessages awa ava kubva nekupi because manumbers acho ndakange ndisingamazivi kuti manumbers ani. Ndakatanga kuvafonera vakomana vaya, tikasvika pakuwirirana vakati vainge vachazotengesa stand iyoyo. Saka ndakadzoka kunoku, ndadzoka kuno ndopatakatanga kunokerwa. Vana vangu vanonokerwa zvekare, munhu anongosvika obva atongonoka obva abvunza. Achivabvunza anenge achiti nhai ndipo panogara mudhara name hidden here. Kana vakabvunza kuti ndiwe ani, obva ati ndanga ndichingovatsvaka zvangu muzovamhoresa. Uye zvekare pane umwe uyo akambonditevera kubva ndichibuda pamba ndikaenda kumashops ndichingoona kuti pane motikari iri kumashure kwangu iri kunditevera. Ndava mumashopu ndopa akabva achizosvika pandiri mukadzi iyeye. Ndainge ndatokoka chibhakera ndichiti kana achida kundivhiringidza ndinomurova nechibhakera. Akabva ati kwandiri nhaiwe mudhara hauchiki maCIO here. Achitofamba akatongotora troli yake akatongoti nhaiwe mudhara hauchiki maCIO here, ndokutoramba achitongopusha troli yake. Ndakangoramba ndakamira pandainge ndakamira. Chiri kundibvundutsa ndechikuti vanopota vachienda kumusha vachinonothreatena amainini vangu apa vakura. Munhu anotorwara nehigh blood pressure zvekuti vanozotanga kubvunzwa kuti mwana wenyu anoita zvepolitics here. Zvinobva zvanyanya kuvashungurudza spirit. Ivo vari kutofungidzira kuti maybe ndiri kupota ndichiunza zvombo muZimbabwe. Amainini vangu pandakataura navo vakati mwanangu dai waregedza zvepolitics nekuti kana wava kuita zvekuuya nepfuti muno muZimbabwe uchafira mujeri zvandakaudzwa nevanhu vakauya pano kuti iwewe uri kusponsa vanhu vanouya nezvombo muZimbabwe wadi wasiyana nazvo. Saka ndakavaudza kuti nyaya dzose idzi dzekuti ndiri kupomedzerwa mhosva yandisina kumbogara ndakaita naimi zvingameka sense kuti munhu unganzi watenga zvombo zvakaita sepfuti mabhomba muno muUK onzi wava kuda kuenda nawo kuZimbabwe pama-airport unodarika sei. Saka ndo mhosva imwe yandiri kunzi ndinayo iyoyo yekunzi ndakauya nepfuti muZimbabwe even though ndisina kana pfuti yandakambotenga muupenyu hwangu hwose. I'm not a gun owner. Saka I think kuti vanhu vari kungondichikidzira. Mukoma zvinorwadza asi kana ndikafa ini ndichapfuka ngozi. Saka ndiri kurwadziwa zvisingaiti. I'm just trying to be strong but upenyu hwacho hwazondiomera. Kana mukaposta nyaya yangu ndinongoti chenjerai madeals emastand muHarare nekuti inini
ndaifungidzirawo kuti ndichakwanisa kurelocata ndichidzokako kuZim, but it was a waste mistake. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna sekuru avo. Naimi zvazvinotyisa, hanzi kune vanhu vari kuudza hama dzavo kuti komana wenyu ava kuita zvekuunza zvombo munyika. Zvakaoma. Vangava vachiri safe here kana kuri kunzi vakazouya kuZim, kana kuti vanokwanisa kuzotopinda bhizi. Vakanyora ivo vakati umwe mwana wangu mukomana, I understand kuti maybe vanogona kunge vakanditevera vanhu ava ndokuzoziva paanogara, asi my other son kwaanogara kure neni zvekuti I don't visit him at all the times, but ndakazonzwa achindifonera achiti baba, pane munhu anzi asvika pamba ndiri kubasa akakubvunzai. Ndikati ati anonzani? So vakabva vataura surname one of the guy uyo ainge achiti ihama yeumwe anoita zvematongerwo enyika. So vari kuti ivo he is very worried nekuda kwezviri kuitika izvi. Ngatitaurei nezvayo iyi mucomment section. Ndekidzoiti bataenda panyedu inotevera. Hanzi kune vanenge vachida kuziva kuti sei ndichiri kugara ndiri mu-abusive relationship nemurume anondirova apa akaromba zvekare. Regai ndikuudzei kuti sei. Mukomanashe postai makaviga chitupa changu, inini nditoriwo munhu anotoda zvinhu zvekutodaro. Zita rangu muchanditi Beverly. Ndiri musikana, ndine makore 20 years ekuberekwa. Ndinogarawo muno muBorodale muHarare, but ndakakura ndichigara muGlenora. Tsvina ndo yakaita kuti ndinge ndichishuvira upenyu hwakanaka. Takangokurawo tiri vanhu vaijamba masuweji, ende ndikati Mwari, handidi kuti ndige ndichizonzi ndasvika kuma 24 years kutochembera ndichiri kugara muGlenora nefa, ndokuzokwanisa kuzotanga kudanana nevanhu vane mari dzavo. Mukoma, even though ndichinyara kutaura zvinhu izvi, but ndoda kungokuudzai kuti everything is okay. Kana ukanzwa munhu achinyepedzera achiti everything is okay, haisi okay yose inenge iri okay. Inini handina munhu wekutaura naye, ndokusaka ndauya kwamuri. Ndakakurira muupenyu hwakaoma tiri vanhu vainge vari venhamo. Takange tichirarama upenyu hwairwadza, dzimwe nguva kudya kamwe chete zuva rose. Ndichiri kuchikoro ndaigara ndichingoona vamwe vanhu vanenge vaine mari dzavo. Worst of all, pandakazotanga kudzidza mutauni ndo pandakaziva kuti vabereki vangu vainge vari varombo zvelevel ripi. Ndakabva ndati mumwoyo mangu, rimwe ramazuva ndichabuda muurombo ndichishandisa runako rwangu chero zvikanzi zvazodii. Ndo pandakabva ndachizosangana naye pandakange ndava ne19 years. Murume mukuru kwandiri, akashayikirwawo nemudzimai wake, munhu atori nemari zvekutodaro. Imba yake iri kuno kuBorodale, ndinogara pamba pakaita kunge hotel. Ane motikari uye zvekare ane mabusinesses, munhu ane mari. So the day when we met akati iwewe ndikuda kuzokuroora nekuda kwerunako rwako. Saka we then started staying together. Zvose ndinoitirwa kutengerwa hembe, ndinotengerwa foni dzinodhura, ende akandibvisa munhamo akandiunza kuno kuBorodale. Pandainge ndava kutangawo kufara ndichiti finally upenyu hwangu hwachinja, but mukoma, zvinhu zvakabva zvatongoshanduka. Nerimwe zuva ndakamuka ndichinzwa noise, ndikabuda mubedroom. Ndo pandakabva ndachizoona zvinhu zvandainge ndisati ndakamboona muupenyu hwangu hwose. Painge paine chimupurwa chaikambaira, but chimupurwa ichi chainge chisina makumbo akaita sechimupurwa, chainge chiine makumbo ainge akaita sekunge ekamwana kacheche, zvekare nezviwoko zvakaita sekunge mwana mucheche. Ende ndakaona zvimwe zvinhu zvainge zvichifamba zvakaita kunge makonye akazara ropa mukati ari ewaiti, zvinhu zvacho zvisinganzwisisiki. Pandakavhunduka ndichiridza mhere, iye akabva
achizongonyuka ndizivi kuti akabuda nepi akangoti kusei usiri kubedroom kwako. Ndakabatwa nekutya kwakanyanyisa ndekudzokera kubedroom, saka ndakazongoramba ndongomubvunza. Akabva atanga kuchinja. Iko zvinozvo ava munhu wekuti kana akatsamwa anondirova. Kana ndikamubvunza kuti wanga uripi, anobva andituka. Nerimwe zuva ndakati kwaari, handisi kufara nezvinhu zvauri kundiita, handisi kufara nezvose zviri kuitika mumba medu. Ko inga wani wainge wakandivimbisa kuti uchazondibata zvakanaka, ko chii chava kuitika manje? Akabva atondisundidzira kusvika ndadonha, akandigarira padumbu achida kundirova, achindisikidza nezvibhakera, akanditi usakanganwa kuti ndini ndiri kukupa life yakanaka, ndini ndiri kupa vabereki vako upenyu hwakanaka. Ndakabva ndanyarara, asi mukoma chokwadi ndechekuti ndiri kugara naye nekuda kwemari. Ndinodya zvakanaka, ndinopfeka zvakanaka, ndinopa amai vangu mari, mhuri yangu inofunga kuti ndakabudirira, asi chokwadi ndechekuti handina rugare. Dzimwe nguva ndinorara ndichinzwa kutya, dzimwe nguva ndinonzwa kunge pane zvakaipa zvinenge zvichiitika mumba. Rimwe zuva ndakati kwaari, ko zvinhu izvi zvese zvamunoita zvechivanhu zvinorevei? Akanditarisa akati, mari haiuye yega Beverly, wazvinzwa ka? Dai ndanga ndiri murombo waisambofa wakandida iwe. Saka akabva atongoridza tsamwa. Ngoma ndinotya, asi handisi kuzobuda murelationship, nekuti ndinozvibvunza kuti ndikabuda murelationship ndinobva ndatangira papi? Handina degree, handinawo basa rimwe rekuti ndinokwanisa kuita, hapana munhu anokwanisa kundibatsira. Kana ndikada kusiya murume uyu, ndinofunga kurombo kwandakabva, ndobva ndati zviri nani kuti ndinge ndichiramba ndiri pano, asi mwoyo wangu uri kurwadza. Dzimwe nguva ndinogara ndichichema ndichiti, ko upenyu hwangu hucharamba hwakaoma kudai here? Zvichazochinja here? Ndinoziva kuti zviri wrong. Ndinoziva kuti handifaniri kugara nemurume anondiburitsira banga, anondirova, anoita zvechivanhu, wandinotoziva kuti ane zvikwambo zvinorara zvichifamba mumba usiku hwose. Asi chokwadi chandisingadi kubvuma ndechekuti ndiri kusarudza mari pamusoro peupenyu hwangu. Mukoma, ndatovhiringidzika pfungwa, handizivi kuti ndodii. Saka mukoma, ndibetsereiwo nemazano. Kune avo vanenge vachida kundipawo mazano, ndipeiwo mazano mucomment section. Handina peace, ndine zvose zvandinoda, but peace handina. Kune vanenge vachida kundijaja, you can judge me, hazvina hazvo basa. Mhuri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu avo. Ngatizame kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we, hanzi ndigere zvangu, asi peace ndo yandisitomborina zvachose. Yapakaipa pakaipa. Regedzei tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi, makadii zvenyu mukoma? Please post my story makavigwa chitupa changu. Ininiwo ndiri mudzimai uye zvekare ndauya pano. Zita rangu ndinoitwa Rati. Ndiri kutaura nyaya yechokwadi. Ndakakurirawo mumhuri inoshandisa mishonga, zvinhu zvandisingatozivi kuti ndingazvitsanangura sei kune munhu anenge asati akambosangana nezvinhu zveusiku. Vanhu vamunoti varoyi, amai vangu vainge vari muroyi. Inini ndakazotozviziva ndakura kuti ndo zvinhu zvinoitika mumba medu. Amai vangu vainge vachimuka nasisi vangu. Saka amai vangu nevamwewo vemuvillage nevamwe vanhu vemumhuri, madzitete, vainge vaine zvidhoma zvavo zvavaifidha usiku, zvinhu zvavaiita usiku, nezvinhu zvatinonamata usiku, izvo zvisingafanire kuti zvinge zvichionekwa nevamwe vanhu. Saka ndichiri mudiki ndinorangarira kuti ndakambomuka ndikaona amai vangu vari murumu matainge takarara. Ipapo painge paine macousin brothers angu avo ainge abva kuHarare vauya kuholiday kumusha. Amai vangu vainge vatobva mukuita bonde nemacousin brothers angu, but izvi zvakaitika pamweya. Saka vakabva vachizoti mangwana acho, iwe Rati, ndava kuzviona kuti wava munhu akura, maziso ako emweya avhurika. Vakati vainge vava kuda kundidzidzisa. Mama vangu ndakasvika pakuvabvunza ndikati,
mama kazi muri muroyi here? Vakanditi sei wandibvunza kuti ndiri muroyi? Ndikati ndakakuonai makashama muri mumba takarara naNataku. Vakabva vanditswinya, vakabva vati pane zvandinoda kuti unge uchizoziva mwana wangu. Vakabva vachizotanga kundidzidzisa, uye zvekare ndainge ndava kudzidziswa zvimwe naYeukai, my big sister. Ainge ari munhu uyo ainge achiitawo izvozvo zvekuroya naamai. Yeukai uyu ainge aine shamwari yake Tari uyo ari kuIreland. Saka vainge vari vanhu vainge vachiwirirana. Mukukura vakazotanga kunetsana, vakatorerana maboyfriends. Ndo pakabva daka ipapo. Saka taimuka usiku takati inini, sisi yeu namama nevamwewo varoyi vemuvillage tichida kunopinda pamba paamai Tari, asi taizongoona umwe munhu aizongokaruka angomira kumberi kwedu obva atanga kutimhanyisa. Saka Tari akazoti aenda kumhiri kwemakungwa. Ndakati ndadzokera kumusha during Christmas holiday, then mama vangu nasisi yeu ndo pavakabva vachizoti tinofanira kuti tinge tichimuitira mhiko dzekuti ange achizofirako ikoko kana kuti anodzoka asina kana anything. Saka musi watakaita mhiko idzi, handina kunge ndakaziva kuti amai vangu nasisi yeu vainge vachazorohwa nemunhu watisina kuona kuti ainge abva nepi. Saka wainge uri usiku, ndokubva tachizogadzira zvinhu zvataida kushandisa pamhiko dzedu dzeurombwa. Tainge tiri mubedroom maamai, tikatovhara door, tikakumura nhumbi dzedu, tikatora zvuma zvedu zvatinoshandisa pakuroya. Ndo patakabva tachizopfugama pasi. Saka amai vangu vakabva vanditi ndinge ndichienda kunonokora ivhu panze ndozanganisa nemadota. Ndichidzokera mumba ndava kuda kunogara pasi mukoma, ndo pandakangonzwa kuti amai vangu vainge varohwa nembama. Ruoko irworwo rwakangobva mumadziro. Amai vangu vakatorohwa nembama, vakabva vatobhenda shaya. Vakarohwa nembama yandisina kuziva kuti inge yabva nepi. Nezvikare nasisi yeu vakarohwa nembama kumusana. Nanhasi uno vanotofamba vachiita zvekugamenera. Inini ndakabva ndatiza mukoma because ndainzwa kuti zimunhu iroro rainge richida kundirova zvekare. Ndakabuda panze ndakashama, ndikati speed ndakamhanya kubva muvillage medu ndichienda kuvillage uko kwandakaroorwa, which is almost 15 kilometers, ndichimhanya ndisina kana kupfeka. Ndaiti kana ndikanzwa kuti kumberi kwandiri kuenda kune vanhu vari kutaura, mukomana shi ndaihwanda kana kuri kunzi vanhu ivavo vanenge vachiuya vachisangana neni. Ndobva ndahwanda musango kusvika ndasvika pamba. Ndakaita zvekunyahwaira ndikapinda mubedroom mangu, ndikabva ndatotora dzimwe hembe. Murume wangu akavhunduka paakapinda mubedroom achindiwana ndiri mumachira. Akati, ko imi madzoka nguvai? Ndikati ndanga ndauya kuzokutaimirai, ndanga ndichida kuona kuti hamuna girlfriend here. Amai vangu ndakazotovaona mangwana acho makuseni, shaya yenge ichiri yakabhenda. Ndinoda kureurura kuti mama vangu vakaspenda Christmas takangovavharira mubedroom nekuti shaya yavo yainge yaenda parutivi. Musatamba nemunhu anonamata kana muri varoyi. Musatombofa makatambanudza ruoko muchiti mukuda kubata munhu anonamata. Takange tisingazivi kuti Mwari vanokwanisa kukurova mbama. Amai vangu vakarohwa mbama mukoma. Ndinoita sekunge munhu ari kutaura nyaya isina kumboitika but zvakaitika. Shavi iri riri pandiri dai ndaikwanisa kuridzinga, ini hangu ndairidzinga because zviri risky and zviri dangerous kuti unge uchinzi uri muroyi, nekuti unogona kungobata munhu asingabatwi otongofa. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu avo. Ngatitaurei navo mucomment section. Vanzvadzi vedu zvakangooma hazvo vedu we, hanzi unokwanisa kuzombogumisidzira wabata munhu anenge asingafaniri kuti ange achibatwa ukarohwa nembama. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Hanzi mukoma makadii zvenyu?
please postaiwo nyaya makaviga chitupa changu. Ndikudawo kuti mhuri yeZimbabwe munge muchindipawo mazano. Zita rangu ndinoitwa Susan Mukoma. Inini ndakabva kuSouth Africa ndikadzoka kumusha ndisina kana chinhu. Ndakange ndakaenda kuSouth Africa ndichiti ndichashandawo, ndichaitawo upenyu hwakanaka, asi zvinhu hazvina kufamba zvakanaka. Ndaingosangana nemabad lucks. Ndakadzoka ndiri broke. Pandakasvika muHarare ndakagara pasi ndikati, Susan, kana ukagara kudai uchafa nenzara, vana vanofa nenzara, simuka ushande. Ndakabva ndashanda samaid, ndikatanga kuhodha, ndikakumbira umwe mukadzi kuti ndike ndichiisawo zvinhu zvangu paflea market yake. Ndaihodha zvinhu zvainge zvakachipa kuna mupedza nhamo ndozviisa paflea market pake, zvikatotanga kutofamba. Ndakatanga kungoita laki randainge ndisingachanzwisisi, saka ndakazotosvika pakutoitawo profit, ndikatotangawo yanguwo flea market, asi ndakazoenda kumusha ndikanoitiswa chivanhu. Ndaenda kumusha ndine vamwe sekuru vangu avo vanoita zveun'anga, vakandibatisa ganda reshato ravakandibatisa. Pandakazobvako kumusha ndichidzoka muno muHarare, zvinhu zvangu zvakatanga kudzikira kusvika pari nhasi. Ndakamboti maybe zviri normal, asi zvakatowedzera kutooma. Zvimwe zvinhu zvaita kunge zviri kungorasika zvisina explanation. Ndikasiya zvinhu zvangu zvakanaka, unotongodzoka wotongoona kuti zvinhu zvashota patebhuru, kubvunza mushandiko kuti une zvawambotengesa here? Haiwa mama, handina zvandambotengesa. Saka ndakambofambawo ndikaendawo kun'anga. Ndakaudzwa kuti sekuru vangu vakandibatisa ganda reshato ndiko kutondigadzira kwavakaita. Saka apa, sezvo ndiri munhu anonamata, kun'anga kwandakaenda ndainge ndakanzi ndinofanira kuti ndige ndichizopiwa mafuta elaki. Zvino ini ndinotya kushandisa zvinhu zvakaita semafuta elaki. Ndokusaka ndauya pano Mukoma ndichida advice kubva kumhuri yeZimbabwe. Zvinoita here kuti semuKristu wasvika pane level rakaoma kudai reupenyu, obva wanzi chitora mafuta awa chimashandisa ari mafuta elaki, Mwari vangakuropafadza pakadaro here, kana kuti ndinofanira kuti ndinge ndichimirira ivo Mwari kutonga kwavo, even though upenyu hwakaoma kudai? Ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section Mukoma. Mhuri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Hanzi zvinoita here kuti semuKristu unge uchinzi uri kushandisa mafuta elaki, kana kuti hazviite? Ngatitaurei navo mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu Mukoma, please post my story. Makaviga chitupa changu. Zita rangu ndinonzi Joy, ndiri mukadzi, ndine makore 36 years ekuberekwa. Ndichakuudzai chokwadi, inini ndakazvikanganisira muupenyu hwangu ende ndiri kubhadhara mutengo wacho unorwadza. Chikwereti chacho hachiperi kubhadharwa. Mainge muri muna 2007 ndakasangana nemurume wangu ainge ari munhu ainge ari wechikuru, akarongeka, ainge aine mari. Chinhu chandakaziva kubva pakutanga, ainge ari murume wemunhu. Saka ndakatoudzwa nefriend yangu kuti Joy, siyana naye murume uyu nekuti ane mukadzi wake, ari kutambudza mukadzi wake nekuda kwako Joy. But because ndainge ndichichengetwa uye zvakare ndaikurudzirwawo nedzimwe shamwariwo idzo dzinokukurudzira kuita zvinhu zvakaipa, saka handina kuteerera kune avo vainge vachindipa maadvices akanaka. Murume uyu aitondipa attention yaainge asingape mudzimai wake, achiti mukadzi wangu haachandifadzi, ndiwe wandiri kuda. Mukoma mazwi iwawo ndakangoti akandipofumadza. Ndikabva ndati kana asiri kufadzwa nemudzimai wake, why not me date him? Akabva achizoti kwandiri zvakange zvakanaka kuti tinge tichizoita zvebarika. Akasvika pakuudza mudzimai wake, vakaramba, ndokuzosimuka akaenda mukadzi iyeye. Ndakafara chaizvo, handina kana kumbomira kwemazuva akawanda. Ndikatizira zvinhu zvavo amai guru zvichiri mumba mavo, ndakangozvitora ndikabva
ndazviisa panze zvikanayiwa nemvura, ndikati handiti ndivo vega varamwa murume. Saka ndatora murume wemunhu kudaro, ndakange ndava nemufaro wakanyanyisa, ndikatengerwa motikari ndichiti ava wangu. Vaiti kana vakauya vachikumbira kana mari, ndaikwanisa kana kungosvipa ndobva ndati ndimega makaramba murume, saka siyanai neni. Mushure mekunge tava tose, ndaitarisira kuti ndichaitawo mwana, tichaita vana, tichavaka musha wedu, asi zvinhu hazvina kufamba zvakanaka. Gore rekutanga rakapera hapana mwana, gore repiri hapana. Ndakatanga kuzvibvunza kuti ndiri normal, zviri normal here izvi? Iye aingoti relax Joyi, uchaita mwana. Asi mukoma mwana haana kuuya. Ndakaenda kumahospitals akasiyana siyana, matest akaitwa, dokta vaingoti uchaita mwana, asi ndakazobetserwa nevamwe dokta muChinese vakati une problem ende ichakunetsa problem iyoyo, zvokuti chibereko chako kuti chingagamuchira chikakwanisa kuchengeta mwana haungamboiti pamuviri iwe. Mukoma ipapo mwoyo wangu wakatsemuka, ndikati kondoita sei? Handina kuudzwa zvakawanda, asi ndakangoziva kuti denga rainge ratonga. Zvino chiri kundirwadza zvakanyanya murume uyo wandakatora ari kuita vana kunze. Ndinobata mamessages nguva dzose, ndikamubvunza anobva angoti unoda kuti ndinge ndichiita sei, because iwewe uri kutadza kuita maduties ako ekundizvarira mwana. Saka iye anoti problem iri pauri, because inini ndikaita girlfriend inobva yandiitira mwana. Ndinogara ndichingochema ndichiti Mwari makandirova neshamhu yakaomarara. 36 years handina mwana, murume anondihurira. Kana uchidanana nemurume wemunhu, chibva wangosiyana naye. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we, ngatitaurei navo mucomment section vahanzvadzi vedu ava. Pakaipa. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.